Indakatozomudza kuti kana usingatodi nezvangu zvakasiya zvako because ndandamuti nditengere iPhone nemwana. Apa ari busy. Ngoti hey iPhone yei, hey ipressure. Hai wow, ino wangu akatonditengera one iPhone. Ndosva ndakamuudza kuti kaila akatengerwa one. Chirambe yachina na basa chi. Inini handisi kutomboda mwana izvezvi iPhone ndo yandiri kutoda zvitodaro ndida iPhone. Munhu wese ane ayo iPhone nemwana TikTok. Kana ndinenge ngori ku iPhone. Ko musese. Ipi yako zvitei? Bo. Ko kasi uri murudo kana? Indini ere? Aiwa uya ne black wood. Inini ere? Iwewe. Ndiri murudo nemabhuku. Aiwa never mind. Andiudzei kani. Aiwa never mind. Andiudzei kani. Never mind. Anai muchingondiudzai kani. Aiwa never mind. Ndiudzei kani. Aiwa never mind. Ndiudzei kani. Ndazviona kuti uri murudo wawonda wapera kuti hwa kuita rutsonga. Jesus! Komirire. Follow me for more information. No, Nami fuck up.